ndadzoka zvakare nenhau yemimhanzi muviri yani yachikomana JP. Wekutanga regai ndingotaura kuti tori pamusoro pedonhodzo video yakabuda suro. Video iyi yakatambirwa zvakasiyana siyana nevanhu. Handiti vanhu vanofarira misambo yakasiyana siyana. Vachiona vaiona vanodanzira kuti yakanaka singamboiti neyo haichukucha yavo vaita vozokika mafly kika avo vaita. Zvazvo zvakanaka. Handiti nerudhende rwavanhu vangokazara mukati mevideo iyoyo. Tisazoti donzo racho ranga riri rangarirei chi pamusoro pemumhanzi uyu. Asi regai ndingotaura kuti vanhu vaiva muvidheo vakachukucha vakachukucha tidokura nima kunyanya vanenge vachizviti vane Burkina Faso dzakakura zisingamboiti andonesa kuti ndo misambo yavo zisingamboiti nekuti vane kwanisa kuita sei kuchukucha. Isu vakaita semafulati bhezi hatizokwanisa kuita sei kunge tichichukuchawo panguva yacho. Handitika zvakazoita kuti manje vamwe vanhu vazonzi itai challenge muita se musubmit kune vanhu vechi ndofunga veJP Productions. Vanhu vachiita mavidheo avo pane zvinhu zvakabuda zvakasiyana siyana. Chona vamwe vaichukucha vamwe vaita zvavaita zvakanaka. Hatizi kuti uchazohwina challenge yacho ndiyani, asi regai ngodanzira kuti tiri kuonerera zvinhu zvakasiyana siyana nemachallenge iwayo. Tingoti all the best kune vanhu vachabudirira. Ndiri ipapo zvakare pane mamwe akazofamba akasiyana siyana akanga akubuda kudirana nerana Osikid. Ina kuti Osikid une hatizi kuti idaka here tuti chii chiri kuitika nekuti tizuro takatozoonawo rimwe version raOsikid ratasingazivi achidanzira kuti hanzi ndakabirwa beat. Handisi havasi vanhu veZTCC voga vari kuita se vari kuchema nechii nesuwo ndiri kuchema nebeat rangu ndokuisa link. Tionzwa pepe satizivi tinenge chimonzwa neridhundundu kana ridhudhucha isi chingoti zvese zviri correct hapana chiri wrong. Saka ivo ndofunga vanhu vanoita zveproduction ndo vanozoziva kuti zvii zvakaitika. Asi vanhu vakazenge ndofunga wakaundurwa ndokubva manje zvazosimudzwa zvikaendeswa kupi kuzimuselebs kuInstagram. Vaenda kuzimuselebs kuInstagram kuya zvikandofira shuwa here naivedi wendoita se zvanhu aiwa kusi kuti uri kuundirwa dzungu iwewe dzungu rako ndo raita kuti uundurwe nevanhu zvekuti wakakubira kana kuita se isati nabasa nazvo isi kwatiri isusu pofu tichingoti zvese zviri correct zvese muri muindustry imwe chete tichingonakirwa kuti isati zivo nekuda kweichi uyu Osikid chikomana chakachuza kuti chizotaura saizvozvo Elia wacho wabuda kwaani mazuva hazvina kushata ndokubva atozomboita imwe video itase achiita doremi yake nesimudzi yamureza tikati shuwa isu takaita 16 years tiri kuhigh school nekuprimary zvose izvezvo tikangobva tichingoita discord inototanga kuidzidzisirwa paFacebook. Ameno vana vamwe vaitaura zvinhu zvakasiyana zvavo kuti itotenda iye chikomana JP chakatoita kuti chiita se chibooste iyo beat rako rakutaura nekuti pasina yeta asingambozi kuti kune beat rakaita se iroro rakabuda. Nditika saka zvakazoita manje ndezvokuti vamwe vanhu vakangodanzira kuti uri cry baby icry baby roro kanzi vamwe vanhu ngavasata sei ngavasaramba waita zvokubirana nezvo tikati isatizivi hatina kuenda kusuku of music. Saka pacha zvavo vafanira kupedzera kana vamwe wadi kuenda kuinbox zvikanzi vamwe ndosaka vanhu vekuZimbabwe vasingabudiri nekuti mune muchitsvaga izvo zvekuti hanzi iwe kanibira iwe kazota sei iwe katasisa zvikanzi zvakangofanana ingova nerudhende rwevanhu mamusicians vari kuZimbabwe. Vamwe vanotora bhaibheri vamwe vanotora chii vachingoita inonzi reshuffle of mabeats. Saka unochema chii chaunochema hatizivo kuti nekuda kwei hatizi kuti pane daka here pakati pani paiye wacho webeat dzekwana chikomana JP naiye Osikid hatizozivi. Asi ndo zvakaitika kupedya kwaOsikid. Tobva ipapo toinda pane donzvo ranhasi rechimbo chamunyaradzi chinova chabudiswa muzuva handidi kuri vanhema. Chimbo ichi zvokwadi pachatanga changa chasedhirama movie theatre mino ranga richi nababavelele zvokwadi nini misodzi yangu yatombobuda misodzi yangu yachururuka handipoti kuri vanhema nekuti baba pavazenge vapfumvudzika vachiinda ndokuzosiyira chikomana JP chibhokisi chiya chavamupa chiya changa chine wacho mukati. Ndarwadziwa ndibudi kuri vanhema zvokuti ndofunga vamwe vanhuka vanenge vabatikana pavanga vachake nemovie yanga ichibuda mukati muya nemusikana anga arimo nenguo yake yeblue. Ndosaka nhasi ndakati gandita se ndipekewo semunhu wakaenda musitiriti achitambudzikana nana JP namowana wake here zvakangonaka. Ndokuchibva manje vanhu vatanga kutaura zvakasiyana siyana kumacomment section. Regai nditange kutaura macomment ekupi ekuInstagram. KuInstagram wangu wadanzira kuti hanzi
isu zvokwada tikura nemari nganditi chimbo ichi ndochiti ndo inonzi lit handiti zvikanangu zvinovengwa nevanhu matakati chaivo vanhu neruvengo ndo vanoita izvi zvikanzi achikomana JP chiri mberi atidi kureva nhema zvikanzi zvakare namwe you never understand the songs zani dzachikomana JP kana usati waona video nekuti nhasi tazoona video yani yamunyaradzi takuchihwisa kuti ndo zvaiva nemessage iya iri behind hazvina kushata zvikanzi namwe uri zvinhu zvaaimba zvinoita kuti tive inspired ndokubva vamwe wadanza kuti zvokwadi padachiona zvimbe zvitachuruka misodzi kuti chichu uchiyerera kudai izvi tadzisa zvakawanda kuti vamwe vasikana vanoda vakomana vane mari asi kana vane vakomana vasina mari vanovasiya vachindirika hazvina kushata kuda takatombozviitawo tikasiya vedu vaiva vasina mari ndokuinda kune vane mari ndokuzorashiswa paya tikatazoziviwo ipapo ndokubva vamwe vati paFacebook manje zvikanzi song iyi nevideo iyi zviri emotional hatidi kureva nhema zvataona mukati mevideo nhasi zvanga zvakadzama vamwe vakadanzira kuti inodzidzisa zvinhu zvakasiyana song iyi vamwe vakati song iyi haina kungobudisa nhau yekuti zvinhu zviri kusanganikwa nevamwe vanhu asi zvatiexplainira mimhanzi yake kwairi kubva nako ichiinda negwara racho tikati hatizivi ava vanhu ava vanoziva madonzvo indakambosvara kuti ina handidi kubata donzvo remimhanzi yemunhu asi ndo zvachitaura vanhu vamwe ndokubva vadanganzira kuti video yacho ichiti iri on repeat ndeye kumacomments ekupi ekuyoutube vanhu vangadanzira kuti video iyi yaita kuti isu vamwe vanhu vane vasikana vavo tiva appreciate nekusacrifice kwavanenge vachiita pamwe maschool fees kudai ekuyunivhesiti hatizozivi ipapo vachivapa kuti hako chamwari tenga chibhuruku nemashokisi handiti totova appreciate more vamwe ndokubva vati no wonder why Blackies uya aisvimha misodzi paanenge achiedita nekuti zvokwada tiri kureva musambo uyu wanga uri emotional wanga uchibata hatidi kureva nhema zvikanzi nevamwe isu tinorelata hatidi kureva nhema kurelata kuti zvakaita go through JP takaitawo futi go through izvo mumwe wakaryiwa mumwe akakoniwa kuryiwa nemumwe vamwe vakadanzira kuti zvokwadi musikana anorevesa nekuti wachi yakanga yasiyirwa JP nani nababa vake nyange zvakava wakazoita sekuti wakadzingwa mubama wakazodzingwa muya achitorwa midziyo yese hatizoti wanga kukoniwa kubhadhara rinde kwati wadi asi wakadzwa kuti hanzi shuwa chinhu chaunenge uonacho cheuchiti ichi ndo changu chekupedzisira chandinacho mukati memba muno pauri ipapo uri uchizvifambira wonzi ndotenga dress iroro futi ndorakazoita kuti aonekwe nemukomana wemota zvatomurwadza mumwe mufanzi anga achiona kuti hazvina kushata uku kudzidza techiona zvinhu zvakasiyana vamwe vakadanzira kuti patanga tichiona pese misodzi yange ichingochiruka ndofunga kuda vamwe vanga vafunga vabereki vavo hatizozivi vamwe pamwe vanga vafunga kuryiwa kwavakaita mari dzose nevamwe vasikana kana vakomana handiti zvazvina kumboshata vamwe ndokudanzira kuti best of all haana kungoita music chete wasanganisa zvose nemovie pakati pacho zvikanzi nevamwe vanhu vakaita sana Ashbraga vaya zvikanzi on repeated wagona singambeiti pane chiscreenshot chacho chotendera chichinzi wadanzira izvozvo asi akati hanzi nemumwe munhu mufanzi akati pana chinochemedza chii chaunochemera Ashbraga akadanzira kuti sikeyo kana usingachemiwe zvinoreva kuti iwe wakasvotoresa vanhu vazhinji pamiri pavo zvikani naye aiwazve indokuchemei handisi ndaita sei ndaisvotoresa kuti satizoziviwo asi regai ningotaura kuti in general munyaradzi inonzi nevanhu yaita inonzi close the doors and open them they shut them again nekuda kwekuti kwemavisuals neaction yange iri mukare yange ikazara mukati momomo saka vamwe vachanzi ndo best song yepaalbum rake rese raita sei raakaita tika hazvina kumboita sei hazvina kushata handitika vamwe vakadanzira kuti tinotaringirikini yavakaita vakaita dhindindirawo zuro riya hatinanyatsa kuritambira donhodzo tinotambira munyaradzi nekuti pana donhodzo hatinanyatsa kuona kuti dzidziso yachange iri papi satiziwo misambo vanhu type netype unoda munhu chaanoda hatingati zvone chinoda pombi ndo chinofanira kudiwa nani naJeremia kana naJosephia ndo zvakaitika mukati mezvimbo zvaane zvaJP zvose so in overall JP ndonasa kuti kuda wakadhirivhara zvakasiyana mamwe mavhidhiyo vaiva vaviri vamwe vane mbombera vamwe vasikana vakapfeka maneti vari mukati momomo hatisi kuti ndo rigali yafashion renoenda vanhu kupi kumafaro kana vari kuZimbabwe asi
ndozvandokwasa kutaura hangu pamusoro pemimhanzi yakasiyana-siyana yani yechikomana JP. Chingomba kuti kuda vanhu vachatanga kuti sei kuona pamwe album racho nenzira yakasiyana hatizozivi vanhu vanosiyana asi ndoona sokuti kuya kwavanga vari kumarabi kuya ndofunga ndokwazorwadza vanhu kuti makaita kunogara kumarabi nekutotora sadza makutonoita chiyezi nesadza iroro asi wapedza kudaro uonda kundotorwa nemukomana une mota uya uchisiya mukomana wako wamaita driving through yenyu muri mukati memarabi muya kumarara kuya uenda kune munhu mupfumi ndofunga ndozvimwe futi zvazvaudzwa vanhu kuti ukati wakadi kungoshingirira ndo maundira ndaita zvinhu zvacho ni asi vakagona zvavo vhidhiyo iya vamwe vakadanza kuti mawana wakagona asingamboiti nekuti unomanya kamawana uya tiri kuri vanhu maunomanya tatobofunga kuti babango vacharorwa fly kiki vari mukati mevhidhiyo muya nekuti unorova kamawana uya unorova unoita mahuhwa chaiyo hazvina chase hazvina kushata saka ndozvose zvanandava nazvo pamusoro pevhidhiyo yamunyaradzi uyezve nedonhodzo yake yaakaita zuro ndichakubatai zvakare pachikamu chinotevera.